agogo. Every day I need the bhurudhi of Jesus. Every day I need the bhurudhi of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the bhurudhi of Jesus. Every day I need the bhurudhi of Jesus. Every day I need the bhurudhi of Jesus. Oh, nice. Because he is good, because he is good. Every day I need the bhurudhi of Jesus. Because he is good, because he is good. Every day I need the bhurudhi of Jesus. Oho, mukati pa 2 weeks izo ndanganisili kubatika regulate valowe surprise. Make a song. Ameno mulikuti bhurudhi mulikuti baba. Jesus Christ. Iwewe unenge uchingoda kuopoza chede every time unongoda kuopoza. Saka we need the blood of Jesus Christ. Kuti watilwile zimwe hondo izo tinolowa newewe. Ndawa watikandisa mafumo pasi. 2 weeks izi uko kwakaitwa ningilikini legends night wakatitiza futi. Wakaitwa futi mapostoli gathering uko wakatitiza futi. Saka tatile great zimbile we need the blood of Jesus. Zimwe zachoka zinongoda kungotenda mwali ne chipo cheupenyu kana uchitolalama kudalo soka zvakatonaka pamberi pemwali izo zekuda kutewelana nenizo azvina basa. Tinenge tichida kutotenda mwali tiko in a mood of thanksgiving. Yes. Ndo mwali walikutiitira zvakanaka sitereki mafashamu makombolero zinofashukira. Iwe bandaka iko unotitiza ikoko kuma HICC ikoko ndeuko tinokwanisa kutendawo futi tichilumbisa mwali tiri pamweche tasi unotitiza aikona ayaye ni maconnection angu inini ine nechekuita nemwimimi saka mukangosala swagaimalizenyu munotewera asi niri kutaura kuti zekutenda mwali thanksgiving azina basa kuti uli kupi chelo uli mumunda chelo uchimba uli mutoileti uchitenda chelo uchimba uli mulodi zvese zvinoita pane music futi zinokubasira kutenda mwali zinokulangaliza kuti mwali ali kutiitira zvakanaka zinofashukira seuyu akaimba kiwowe. Yes, kiwowe wabati wewowe. Asi kiwowe atoline song akaita 2 months ago inototaula zve overflow zinofashukira makombolero ayo mwali anotipa azvisizo kuti uli wataza kuenda kuHICC saka haukwanise kutenda mwali aikona unokwanisa kutenda mwali thanksgiving seizo atitira mwali gore rino tiri kulalama nenyasha saka tinofanira kutenda mwali izo anuli kutiitira. Chinonesa manji iwewe bandaka unenge uchiziva ze information yese iyoyoyi asi haukwanise kutipa olo linki cha ilo lepa YouTube makie owe ayo wataula haukwanise kutipa kuti timbotelerawo tinzwe kuti vamwe vanozifambisa sei pa thanksgiving yacho iyoyo kuti tinokwanisa kutenda sei. Alright, tipewo linki le YouTube alright lesong iyo inonzi zinofashukira overflow saka nichangokunzwisa padikidiki so kuti mese mumanyire pa YouTube pache nilikukupa link kuti tese tiende ikoko saka telerai muzwe izo anoimba kiwowe.